muZimbabwe mose manga muchizviziva here kumativi mana uko chiedza chatsarika chauya eMabvuku Emmanuel nyama yaro papa Manuela ndoda kukuzivisai mukoma kuchinda kugara kumusha nemhuri ndakaenda kumusha ndakagara pamba hakuna musiyano nekuno nekuti Maksudra atsikira chiedza musachike uyaiti pamwe kana chiborani chataidaya chakushanda nemagetsi Maksudra energy solution renewable in solar system Maksudra atikira chiedza Emmanuel nyama yaro 23 June, that is the date of my birthday. I invite you all. Emmanuel nyama yaro, don't come alone. Come with your family and don't be afraid. Kwane mageti kumusha kwedu, hakuna musiano nekuno kuharare. Maksudra, Maksudra, energy solution, renewable in solar system. Maksudra, fix and supply, long time guarantees, transport logistics, Mukoma Milton, everywhere you call us, we attend you. With Maksudra energy solution, renewable in solar system. Maksudra chiedza muZimbabwe. Fanove chikorosiza ine shungu. Maksudra vatuikira chiedza. My homework itaima akasununguka. Maksudra energy solution. Maksudra energy solution. Maksudra energy solution. Renewable in solar system Maksudra. muZimbabwe mose manga muchizviziva here kumativi mana uko tengo yacho yakatipire nharo zvokudarika vanotengesa mipini vanotova nechido nerudo kuruzhinji kuti zviitire nyore kunesu malaiti acho kujekesa ungatoti ndijesu upfuura nepano makusutura ine zvose madii kubvunza ini ndigorondedzera handikangamwi samba rafuta nhatu dzinopedza mukondi wesadza ndiro zano remasukutura pakuchengetedza chimari chedu
mabhatiri mainvheta akasimbira runya kudarikangirani hwakakoshwa mutato harukurumidzi kudambuka rialabelo mageti emusukutura kwatiri atibatsira zvikuru mumaguta mumaruva hero sokondi nemi masola kuchipa mabhatiri kuita sopo mahara ungatoti havachadi kutengesa maksudra inyanzi pakuisa masola giza zvochokwidza kamba muti masola giza avo ndeemhando yepamusoro anodziisa mvura yekugezi chinokanga mati esorungano rwamati maksitra simbi inodhadzika ndiyo yoga inyanzi pakuvaka malaini emagezi vanoisa zvose zvamunoda nemitengo isingazari munhu mapere akaperera kinda hwedza mhanyirana yechivona zingi riri kusika nyimo moto wesolar panel tina mukoma hope tarire makai shasha pakutiunzira zvatinoda zvemhando yepamusoro kuti muzive zvakawanda bata vana chamangwiza panhamba dzinoti 0777 476010 kana kuti 0713 573 742 kana kuti 0733 751 829 manga mutidziziva here